last time chikomba chakawa chikomba chakauya chakati chi Kani patakambouya pakatumwa nyaya iyana kuya iyana kuya akachifaut Tonight Muzit. Akashevedzwana kuya ndizvo ana kuya kudai iwewe ndione 18 years waka uinde muromo wako mune makore mangari makarola 6 months. 6 months unokutora kuku Buma makarola pakamisei mari yekurola abereki ndakabvisa mari negate nerusero mukati merusero ndakaisa mari ndakaisa mukati megate ndakaisa mari ndakaisa uri muruchi ini ndiri mushona ndiri mushona mushona uyu muruchi mushona saka tsika yamuri kutaura ini shona anotaura kore anotaura ndau anotaura zvipera vese ivava nemazizuru vanoiswa munzvimba iyoyo varenda zvipanzvise pavo vovechii zvimukorekore hatidi zvedu kuti tipedze nguva yakareba uyu murume wako ari kuti akakuwandisa wewe una rovadzana madhikisi ichokwadi wakanga waita sei kuti uzomudana namadhikisi taura hako usati tambudzike pindura okay aiwa ngataureka taura chinzvero wakanga waita seudana naivo warora within 6 months munguva yamuchirungu watsova nerudo chairwero imomo mukati memazuva memwedzi wetanhatu iyoyo watoonomunonga kopa muchagara makore mairi kana kuti matanhatu chii chakanga chaitika kuti mudanane namadikisi kungomuda zvako ngotoenda mudada urara nayo saka mupurisa ugere nayo kana ngomuda futi ukangarara nayo ndozvinzira yemusoro wakangoda madhikisi kungomuda chete uri kuda imba here kana uri kuda kupota uchirara nevanhu vangouya vangokukandira shoko rekukuda imba inochengetwa sei iwo unonzwa sei ukasvikoona uyu achirara nomumukadzi nditaurire zvaunonzwa iwe
unorwadzirwi unorwadzirweiko? Wakaroorwa usiri kuda kuroorwa here? Ndipindure mwanangu, wakanga wakuda kuroorwa? Wati une makore mangani? Mane makore mangani muchidanana? Muchidanana ko uyu makatanga kudanana kuti muzosvika pakurara mese matora mazuva mangani akupfima? Waimuziva here mukomana yeye? Maimbodanana usati waroorwa? Kumashure kwomukomana yo kwanguri kutanga kusangana naye here kana kuti maimbodanana muri kuchikoro? Kongosangana naye? kuti isusu iwewe wakaroorwa mane 6 months waroorana newe handiti mukati me6 months ndimo wadanana iwewe narwadzana magara kunge yakareba sei chidana narwadzana uyasati arubata ne4 months muchidanana kurava kuti pamwedzi mitanhati wakanga ushiti ukaenda kuna rwadzano waende kuno uyu uchidaro handiti? Sei waidaro? Uyu angari kukutadza mumba here? Angari kukugutsa? Ndati angari kukugutsa here? Angari kutadza kukugutsa here pabonde? Saka sei wakamushora? Kune pamwe pani? Sei wati pali peuyu? Wani pamuviri peuyu? iwo hausi kupomera mwana warizivo utotaura chokwadi chaizvo. Saka chakakukonzeresa chaicho chokuti wodanane nanuyo narwadzana chakakukonzeresa kuti unyatsodana narwadzana uchisiya kudana nomauchi apangoshaika chikonzero chakaita kuti iwewe udanane nouyu unarwadzana murume wakuonaye mumba chinombori chii? Chakura pesa ngambe saka kusiga. Vabereki vako vari muti? Vari kumvuma? Ndiko kwakatorwa neuyu. Saka vanofara here vachizoti ndozvawakaitwa? Uyu chiri kumuda here? Wauri kuda pachikomba neuyu wauri kuda ndiri? Sei wakuti vese hausi kuvada? Wabva kupi kwauya nhasi? Kumba kwani? Kwani? Saka nhasi kana wati hauchamuda kuenda kumba kwani? Wozi kusha kwenyu kumvuma kuno kwaona hama iripo kuno nhasi uda kundoona kumba kwani? Uya kuzvikira kumba kune mbatya dzakweyu iwo takushanda kudzokera uda kunorara kumba kwani? Mukomana wadane kuwadzana arogara kumandini kuti handiti saka mataurana kuti ndaunoramba ndiende kaugera saka uda kunorara kumba kwani?
taura kamwanangu usasungike zvakanyanya chimbotiudza mudare munomu kuti uyu anodzokera shure tikudii kuvabereki vako because right now vabereki vako vari kuziva kuti iwewe uni kushu ndiwo vari kuziva kana dai ukanzi warwara kana dai ukanzi warwara nemotokari wafa wavanosvika uchibvunza mawhereabouts ezvinenge zvaitika zvava zvikubvunza uyu saka ibotitsanangura kuti yanotaura kuti kudii iwe kana wabuda mumuchitiro changu anotaura chitungu uri kupi taura tidare rakamitirira kutaura toda kubetsera vana vevanhu vauri kuona vari kufamba muti muguta umu havasi fambi vekuti iyo mukadzi anenge angodzonenda kunonhonga uyu woenda wonomira pamberi pake vana vangu vese saka iyo zvino ndakuziva kuti imimi vakadzi imimi makutanga kutotsvaga kuti ndiri kuda uyu wotojomora waiwo muramba futi wakamanikidzwa kuti uya umude ndiani akakutienda unoda uyu wakamuda wega zvino nhasi uno makaitirana chitsividzo kuti mukufa kana kuti mukurarama munenge muri mese makaitirana chitsividzo here makataurana kuti chi iwe akakuti chiwe kusvika mukufa saka ndiani afa wakatizirwa here wakanotiziza ndikakuita maoko yako gara kuti mudirere zvakaitika ndezvekuti musikana andifambidzana naye samufambidzana naye waitika ipapo abva uya kumbokamwana ndoba taurisa tinzanisi kunzwa ndaifambidzana nemusikana saka abva uya kumbo kwangu wakatizirwa auya kumbo kwangu vaanonokodzokera mbo kwavo vaanodzokera mbo kwavo kwedu vanodzokera kuno kwauya amaicho uya anga ane foni namba dzangu amai vandifonera taenda kwekwedu takaisana alright iwe watuya uchamuda saka mumbi unoisa mumbi uda kunoipana saka nombo haisi yeuyu ndeani aiwa usaiwa nhasi wako muramba mati kurova neuyu ndiari kukurova saka wakutiwa wauchamuda noti ari kukurova iwe kunoverweiko yokutengesa gari dzake haungamborega kurova kana dainandiri ndaitokurova kana dainandiri ndaitokurova goza utengese zvinhu zvangu zvandikudei neurikutengeseka mambo wako kuza dai ukamuona musikana wairi alright zvakanaka munhu wauri kudanana naye chikomba chako chisiri murume wako chinonzani anonzani ane makore mangani anoitei imbavha havana chanonda ndiye waunoenda anokutengera isipo nekunigira ndeuyu saka iwewe uyu ndiye wakaenda kunongoti chete ane sevhisi ndizvo taura mwanangu uyu ano sevhisi kako uyu anofanira kuti haana kusimba seuyu handiti taura ndikubetsere ndopfungwa dzinokurovesa idzo dzakunomuita kudai
Saka chiona kama mwanangu inini kutara pandiri kuita ndika ndoda kuti ndikuvake kuitira kuti uyu azive kuti kuvabereki vako vari kwavariko kumvuma. Inini zvasvika kwandiri ndinenge ndakutaura pakati penyu kuti kana manga musingazive chinonzi kuroorana ndo chandakukutaurirai. Commitment wese munhu zvine makuva izvi. Ausati wambonzwa munhu akaenda akabayiwa nebanga asangana ari kunyenga mukadzi wemunhu? Sei vachizosvika pakubayana? Wakataurirwa here nambuya vako kana natete vako kuti nhengo dzako hadzibato-bato kana mazamu yako hayabato-bato nemwe murume? Wakataurirwa? Hauna ambuya? Havana kumbokutaurirawo kuti kana wanzi waroorwa unofanira kuzvipira muviri wako kumurume wako yeye anenge akuroora? Havana kukutaurira? Saka kungoti wewe angouya chete ungomupa mwanangu. Vana amai muno mushangu retingabetserane sei nevana? Ndiri kuvunza ana mai vechikuru, tingabetserane sei nevana vangu ava? Vamwe vari kuenda kunopinda mumba asingazive chikonzero chekupinda mumba, nokuti anourayisa munhu uyu. Mai vechikuru imi muri pakati imi, taurai tinzwe pfungwa yenyu. Saka kubva nhasi mwanangu, iwewe mukadzi wako ndaona ari mwana muduku mupfungwa, wazvinzwa? Anoda nguva yekumudzi. Wakamutora nemakore mangai? Wakamutora ne17? Anga asati asvika pamakore ekuti angaite imba, wazvinzwa? Inini ndiri kuda kuti iwewe muswa yako yaunopuhwa iwewe ndeye gross domestic violence, kurovawo mukadzi. Unotaurira unomunyengetedza kuti arege kukucha. Mubate zvakanaka. Kana uchiita kunoita boxing naye anokutiza, anokuramba, anoendawo kune vanofunga kuti ava anogona kugarika asingarohwerohwe. Saka zvongataura kuti iwewe uyu hauchamuda nokuti anokurova, ndiri kumurayira sasekuru kuti haacharova mukadzi kubva nhasi. Iwe unosiya here tsika dzako? Unosiya? Ko iwewe wanzwa kuti uyu mukadzi uyu wakamutora wasati aibva, wamubura pamoto asati aibva, ndiwo wakamuzivisa kuti izvi zvinofamba zvakadai? Uri kupanzwisa? Wakamona ari mhandara? Wakamona ari mhandara? Aha. Taurisa. Ngaambokwedzire burukwa. Arinyatosvika pachino. Une mabhurukwa mangariro? Simuzatone kupfeka kwenu mangani mabhurukwa aya? Zvino muri baba wemunhu, ndokukura kwacho murume wavo anokukanuka futi, mukadzi uyu anokukanuka futi. Izvi handidi kuzviona kune munhu akaroora izvi. Hausi tsotsi iwewe, uri tsotsi? Yes, ndazviona kuti hausi tsotsi. Saka iwewe uchipfeka zvinhu zvichidhiseni kuratidza kuti wakaroora. Handiti ka zvekurova mukadziwo anokutiza, asi nhasi uno ndakuziva, ndakupinza kukuziva, ndichakuisa parekodi. Ndio chatanga kutaurira vamwe vako vanopfeka vachidai kuvatsiura kuti mambo wemudunhu umwe azvide. Urunzinza kupfeka chaiko hatichakuda uku akusi kwedu.
mukadzi wako iwewe murume mukutaura kwawanga waita kuti hausi kuda munonoti anokurova ndamutsunga kuti iwewe rega kuenda kunorova mukadzi anogarwa naye zvakanaka. Kana akurova unozotora nhamba dzasekretari uyo wazvinzwa iwewe misikanzwa yese oreva. Kana ari kukutadza kukupa zvinhu zvako pabonde unozivisa kuti baba vaye vakutadza pabonde wazvinzwa. Usazongoita wawaona wongoti naye siyana nazvo. Iwewe udzadza mukadzi wako munde munogara mese kumba munogara zvakanaka. Uyo mukomana uyo chikomba icho chiri kuuya chopiwa mutongo wacheni musi wa 26 wazvinzwa. 26 ijudgment. Unoti chiwe 26 unoti chi hapasisina kuenda kunonzwa nzvikwanga kuti sei kudara. Murume wako ndeupi iwewe sumuka noti ndiwe sumuka kuende kumurume wako sumuka pauke uya tendo chipfugama apa utaurira anoereyu uchiyapfugama apa kuti gushungu handichaita musikanzwa ndibatewo zvakanaka ndiri mukadzi kwaye. Muchidairana kwete nguva yakumuombera pamberi pangu ndeuyu wauri kukumbira regerero. Taurisa nakunzwa angata iwe uri kumurova chibva tara kubva nhasi auchamurova mukadzi uyu ndakupa ndewako. Akangorohwa chete iwewe ndotunde kutumira monyanzangu. Mukadzi wangu vanhasi handichakurova. Saka iwewe chigara ipapo nemupa murume wako. Saka iwewe uyo muchayachite kujudgment nemuchikomba che ndimi sabhuku murivo kaita moona kuti vanava monditarisira kugara kwavo ndichada chikomba ichocho choyako nokudare musi wa 26 choyacho tombo ani anouya kuno kudare. Saka sumuka judgment iri kuuya musi wa 26 isuva 26 wacho mutodzoka kweyo ndimi munotoya tinokupa judgment makakwana